Action. Hello guys and welcome to Zim Reality ITV. My name is DJ Spark Zimbabwe. Tibopana pa TVT chakanzwa izwi chief duty sama side fika tokigira nyaya dzakasiyana dzinenge dzichiitika mativi mana ose enyika yeZimbabwe, nyaya dzakasiyana. Nyaya ndine panapa inyaya inosisa, inyaya inorwadza. Ndina mukoma wandinawo. Ndofunga sometime last year tinyaya takambonzwa yakaitika ku Mount Darwin pachikoro chinoitwa icho Pamavhuradonha. Pachinzi pane vana vakasangana dambudziko rakasangana naro, pane mudzidzisi akanga akubata mushonga zvakakonzera kuti mumwe mwana ashayike nevamwe vana vatadze kufamba zvakanaka kana kuti varemare murudzi rwedu rwechishona. Saka ndiri mukoma ndinawo panapa akasangana dambudziko racho rakaitika ipapapo. Saka tambotsanangurire nyaya iyi zviziere kuti zvakayatsofamba sei. Mukoma ndasangana naye muchiraundi. Akaitotengesa business rake ranga achitengesa, then pandasvika ida kutenga one of my products ake ndopatanga kunditsanangurira zvakaitika mukati meupenyu hwake kuti why ari kufamba achifamba achidaro, why ane pain yaari kunzwa, ndopatanga kunditsanangurira. Then ndobva ndaona kuti anorege ndiudze mhuri yeZimbabwe zvakaitika, so that kana pachinge paino 1 2 3 4 5 vanokwanisa kumubatsirawo even spiritual, so that akwanise kudzoka pamafambiro aita kudhara uyezve pahealth yake yaita kudhara. Saka mudhara muri sei? Mushi maadienyi. Aiwa, still bomdala. Muri muri sei? I need it right. Muri bomwandiri? This is business. Business it right. Rufambere business. Mudhara, mambonitsanangura dambudziko ramakasangana naro kuchikoro kwamaidzidza last year muri form 4 pamakatora results. Nyaya takamboinzwa pa social media ichitaura, but atakwanisa kunyatsowana munhu angatsotsanangurira angari pa ground. Zvinhu zvakatsofamba sei? Chitakaitika. Ndakatakana kutora results. Form 4. Alright. Then vana 3 vanga vakapasa chikoro chese, vanga vakapasa ngari highest. Tarwa nezvinhu tiri vana 3. Vabereki pakazofamba ndobvaona munhu anga azvitanga ari teacher. Then nyaya yedu ndobva enda kumakoti. Alright, before sataenda kukoti, makarwa zvinhu sei, masikati kana kuti manheru? Masikati tori pachikoro. Chichakayazoitika? Takati tambidzwa results ndakadonha, ndindatanga kutambidzwa. Then ndakatambidzwa mashure mangu akadonha ndobva afira ari pachikoro ipapo. Ichi3 vana akatambidzwa results ake, but apa haachafamba, haachataura, zvakabva zvangogara nakadaro. Achingotambidzwa results? Haachakwanisi kutaura? Haachakwanisi kutaura, haachakwanisi kufamba, zvikabva zvakangopera zvakadaro. Hey. Muri Zimbabwe mukuzvinzwa kuti hanzi mukutraya kutambidzwa maresults wapedza ndo pakangoti achingopedza kutambidzwa maresults achibva adonha, then the other one akabva angotambidzwa achibva adonha abva atofira ipapo. Mumwe wacho achitambidzwa futi maresults akabva haachakwanisi kutaura, haachakwanisi kufamba zvakanaka. Hey, pakaipa. Saka vamwe wacho vasikana wakomana? Wani musikana ndiye akafa. Alright. Mukomana akararama but afamba ataura. Ndiye ari pauchezve zvizvi. Saka vanogara kupa? Anogara kuGlenwood kuAirport. Alright. Saka zvakazofamba sei? Makazoziva sei kuti ndi teacher? Vabereki vakafamba. Kuti handiri madifferent family. Vanhu vana vakakwara. Vabereki ndobva vafamba, vachingofamba achifamba achibata teacher, achifamba achibata teacher, achifamba achibata teacher. Svika tazonzi tiende kukoti. Alright. Then kukoti ndopakabuda dhimoni rakutaura kuti ndoda vatorera pfungwa dzavo ndozovashandisa so ndoita mari navo. Dhimoni ranga singabude pane mukadzi iyeye. Retobuda pane mumwe munhu anenge akatosungwawo kana adototongwawo. Zvanga kuti ndoda vatorera pfungwa dzavo ndovashandisa so. Saka zvinhu zvakaitika, kubuda kwaiita mukoti major akutonga ndopaitika zvinhu izvozvo? Ndopaitika zvinhu izvozvo. Saka makaenda kukoti kangani? Takaenda kukoti ka3, then kechi3 kaina ndopakazorwa nedemo. Iye mukadzi angari mukadzi angari mukadzi. But pane iye muchimudzimuno mudzidzisi uyu aidza tane mari here? Zvaifambawo sei pachikoro? Anga ane mari. Anga ane mari? Angari headmaster, angari teacher. So that results akabuda ya pamaizi mapasa
Inini andabuda ne10 ma-A, then akabuda ne8 akafira pachikoro, akabuda ne6 ma-A, 4 ma-B ndiakararama. But hapana chekuti akararama bhozi afamba ataura nechaanoita chese chaanenge ada anotoitira. Apa ndikuenda ma-extra lesson bhozi ndakati nemweya yembomira enda kuchikoro. Alright. Pamakaenda kunobatsirwa kwana madzibaba ndo wakati ndochimbomira enda kuchikoro. Alright. I mean, kune mumwe mubvunzo ere amana. Inini ndiri emotional zvekuti ndibvunze nyaya yacho sometimes zvimwe zvatinokwanisa kutora personal muri Zimbabwe. Gaya ari mwana wako anyora apasa akunotora maresults, mudzidzisi munhu amusana kukama naye obva aita zvakadaiwo mwana wako, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zviri so painful zvokuti kana pachinge paine vanhu vemweya vari kutionawo kana kuti mapastors ari kuona kana anogona kubatsira even help even yemari because now ari business yake ari kutengesa vanoda kuzosapota pane zvinhu zvikutengeswa panapa makasununguka se kumusapota namba dzako ndizonemusoro handiti phone ano business yake ari kutengesa. I think mona kumbatsira guys because munhu ari kutengesa mishonga yokugeza mazino imwe yacho ndechi ndiye mapete nemakonzo. Ane mishonga yemapete, ane makonzo, zvakawanda zvakutengesa. Saka mona kungosapotawo zvakaita se business ari kuita kana pachinge paine wada kumbatsirawo like wakasununguka kumbata namba dzake tichadzisa pascreen ndo namba dzamukuona pascreen apo ndo namba dzanobatika kana uchinge uchida kumbatsira mukomana. But takauta zita rako manje. Evidence Chitunge. Evidence Chitunge. Handiti Mwati bezi pananzwa nyaya iyi inyaya iyi different from dzimwe nyaya dzandosoita pana pazima TV. Inyaya kuti yandishoka yandirwadza. Saka I'm confused right now because one saka and evidence ane business akakuita guys ndikukumbira kuti pachinge panokwanisa kumbata wachimubatsira anokwanisa kubatsira even spiritual financially makasununga kuti se kumbata mumubatsirawo because zvakasangana nazvo mukati meupenyu situation yekuti iri very very painful. Though mudzidzisi wacho akazotemwa nedemo akashayika hatizivi hedu zvakazoitika after kuti zvakazofamba sei and for now haisi nyaya yati kuti ane zvayo kuti yakafamba sei yakaita sei but nyaya yati kuda izvi ndeyekuti tikwanise kubatsira mukomana. I know kuti kuna vanhu vakawanda ari kuona this video anokwanisa kumubatsira anokwanisa kumunamatira kuti wamunamatira akwanisa kuita se kuwana help ndara. Saka imi michichamira kudzo muri Zimbabwe like zvangade kuvaudzawo andakasara neshungu ndigo wazara neshungu but iwe kuchikora wada kuita chii after watora maresults ako wadaita chii? Ndadaenda kukosi. Waenda kukosi je? Apa ndoenda kuRed Cross. Uzvi kuenda kuRed Cross? Alright. But iwe waida kuenda kupi? Ndadaita makanika. Waenda makanika? Wapasa kudai unoita makanika? Ndofunga dai. Ndozvandakatarisira. Ndozvandakatarisira. Ndozvandaingodzidziswa natetu pachikora. Alright. Uchimizoda kurova engineering mwesiripo. Muona guys, anengana kurova engineering kutogadzira mota kwete yamukufunga. Yekubhuruza. Iri bomba. Thanks netime yenyu and I hope ndichatira kutsvagowana anokwanisa kubatsira. Muri Zimbabwe mukomana akatoitawo marounds ake kana ngomutora kuti angotaura nyaya yake. I think anogona kuwana chi? Anogona kuwana help yanokwanisa kuwana ndizvo. So guys, thanks for watching, thanks for supporting Zim at ITV. I hope muchange muchisupporta mukomana nenamba dzake dzirikubuda pascreen idzo namba dzake mukwanisa kumubata personally then mumufonera mona kuti mungakwanisa kumubatsirawo sei kuti upenyu hwake huchinjike. Akasangana zvinhu zvakasiyana siyana zvakasangana nazvo mukati meupenyu uyezve anodeserve help. Mudzidzisi anyway. Thank you guys. Don't forget to subscribe and don't forget to follow Jesus Christ. Thank you.